Ndinokuchingamidza zvekare muzora naZimbabwe ndemba kuti muri watsvene kwese kwamuri kumatemana wenyika yose yeZimbabwe todzoka zvekare nenhau dzekupisa kubva muzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana zvomukati menyika ino yeZimbabwe. Ndokutendai Zimbabwe nekunge muchidzoka pano pachano ino. Ndokutendai zvikuru mumastreet, ndokutendai zvikuru. Da kuti ndinge tichitaura nawo yatiinayo muzora nhasi iri kutrenda kubvisika kwaMnangagwa kwava pachena ende uyezve akuchambotora nguva refu sezvo tiri kuona mukana yakawanda iri kupinzwa nemaorganization ende uyezve ichisanganisira nemaveteran ari kuramba achisumudza izwi ravo zvakanyanyisisa. Izvi zvataona even nekusanganisira Jacob Mudenda uyo ari kudedera nemamiriro akaita zvinhu ndeyekuti mukati meparliament hamusi kuzikanwa kunzi makamira sei maererano nevhoti ichaitwa panenge pachidzoka this cap 3 or amendment bill parinenge chipinda muparliament. Apo zviri kutaurwa zvichinzi izvo maMPs mazhinji haana kunyatsogadzikana ende uyezve haasi kufara nekuzoshayiswa kwavakaita mari dzavaida kunge vachida kupuhwa kuti vazenge vachivhota, asi pamenge paita also kamutauro or kandingangoti karuma kanga kachinzi izvo tikuona Tagwire naWikino Chivhayo vari kutumira vanhu vakasiyana-siyana kuti vange vachibraiba maMPs in secret. Izvo zvaonekwa neintelligence zvanzi izvo zviri kuzikanwa, asi vazhinji vari kuti hatingaite mutungamiriri uyu anenge akapinda akane mari tichisiya vanhu vanenge vari qualified. Munhu anofanira kusarudzwa nenhamba yevanhu, ndozvoratidza kuti munhu uri kufarirwa, kwete kuti parliament inobva ita kuti vanhu 250 havasi kufarira munhu 150 ndo vanenge vachifarira munhu chete. Parliament yese yeZimbabwe hazvizoratidza hurumende inenge yakamirira vanhu or hurumende inenge ichiita zvido zvevanhu, inenge ichiita zvido zveavo vatirizeisi vanenge vachiluta, vanenge vachiita zvido zvemhuri dzavo ivo chete, vanenge vachiita zvido zvematenders, zvido zvemabhizinesi avo. Pataona ipo pari kuratidza kuti apa Mnangagwa abva atonyatsotaura kuti iye inini handisi kutrasa ende uyezve handina support, handina munhu anokwanisa kundivhotera. Tichidzokera also mashure also makamubuda futi nhau dzakasiyana-siyana zvinzi Mnangagwa even kubva paanga ari kudhara achiri maministers haana musi waakambovhoterwa, even kusanganisira nekudunhu rake chaichero haana kumbovhoterwa kuti aone majority kuti anga achiita kana MP or councillor or aingoita zvekungoapoindwa. Takata even kuya kwakaita pautungamiriri kuti azoita president anga atodzingwa kana Mnangagwa vice president wanga anawo paipa anga atoapoindwa futi naMugabe kuti anga aita vice president. Kuzodzotswa kwaakaitwa akati zvikuapoindwa futi haana mbovhoterwa. Then maelection bauya bariga babatsirwa kuriga ndekuti vanga vachiri kumuda, bauya futi babatsirwa kuriga futi. Iko zvino takuona vakazenge vakumusapota rigging kasi, iko zvino takuona kutsvukira pesana nokutsvukisana maziso kwakuitika mubato reZANU-PF. But ZANU-PF ine history yekuti iyo inosvika touchline vachiwirirana touchline, but at the end of the day ndo pavanosvika kutanga kurwisana. Zvatiri kuona izvo takata even nyangu Youth League yapa mawarning shot, takasa mawarning shot aya haasi kupera, afamba nematunhu akasiyana-siyana kusaka maprovince akasiyana-siyana eZANU-PF. Mayouth ari kuita agreed upon kuti zvese zvokuti Mnangagwa azenge achizopinda nyaya yekuti pane pabhadharwa mari vangatosarudza kuti paitwe maelections, ndekuti vari kutaura kuti izvo handizvo chiZANU-PF chavanoziva, asi izvi zvinenge zvave vari kutuka bumbiro remutemo reZANU-PF iro ratiri kuona riri kudzvanyirirwa naMnangagwa. So ivarira kuti zvinhu zvingoitika zvingori pachena, vakati aiwa Chiwenga naTagwire not Chiwenga Chivhayo naTagwire vari kuti ivo vanhu ava vakatovamirira vada kunyatsogadzirira saizi yavo chaiyo nyaya yekuti muitiro wavakaita ende uyezve wakaita also pachena zvinoratidza kuti vada kuti Mnangagwa aite zvinhu zvokubirira zvavagara vachingoita mumaelections yekuti vanenge vaita zvinhu zvokungobirira ndeyekuti zviri pachena vanoziva kuti ivo havakwanisa kunge vachiwina. Asi izvi zviri kunzi izvo muparliament macho taona Jacob Mudenda ari kuzama kuti anga achikangaridza ende uyezve ari kuzama kuti woita nzira ipi yekuti anga achikwanisa kuita kuinfluenza kuti maMPs anga achivhotera this amendment bill. Tinoziva kuti havasi kunyatsodza kuti voita zvipi zvokuita zvesecret ballot here or zvokuvhota straight pasina secret ballot, ndekuti vari kutya kuti zvokuvhota futi straight anogona kushaya futi majority, ndekuti vamwe vanogona kungoregera kuvhota
straight, then kasi kuisa maballot box onzoti iwo kana vanogona kuzofanoisa mapepa avo mumaboxi imomo anenge akatotungamidza Mnangagwa nemajority. Izvi zvinoita kuti Mnangagwa angogara akatowina kudhara, kasi iko zvino izvi itry and error. Even nyange pane mari panotyisa ndekuti even nyange munhu akamupa mari anogona kusaridza kukudestroya yavo wadya mari, kana angona kusaridza kusa kuvhotera iwe wamupa mari wodini. Tinoona Mnangagwa ave kukoromoka ende uyezve hatizive kuti zvine marirani here kwa zvinodzokororwa zvemuparliament, but hakuna zvakadaro zvokudzokorora. Kana munhu uchinge wadyiwa unofanira kunge uchibuda, ndekuti vanhu vanenge vatoratidza kuti ivo havachatokufarira, havasina rudo newe oro havachavimbika newe. Tinoziva kuti vagezi vakataura kuti Mnangagwa munhu akatokeptwa naJivhai naTagureni, saka tiri kuona Mnangagwa ari kungodhonzwa senhingiri setrera, Chivhayo naTagure varivo horse. Mnangagwa ari kungodhonzwa nenyaya yekuti haana mari. Varume ava ndovane mari, ndio vari kuita kuti vange vachiinfluenza Mnangagwa nemhuri yake yese, ndekuti ndio vakabata mabhizinesi ese, ndio vakabata mari yese iri kupinda muZimbabwe yese, goridhe rese, platinum yese iri kubatwa nevakomana ava, keshi yese iri kupinda through vakomana ava. Zvaratidza kuti ivo vave nesimba kudarika vazhinji vamhuri yeZimbabwe. Taonawo apa taona ana Mnangagwa nevamwe vada kuti vange vachienda kumasowe uko kwavadzingirirwa nevanhu masowe, vakati zvepolitics isi hatiti achaita zvepolitics, tava kuita zvechechi chete, kunamata nepolitics hakuenda. Ndo kunotanga kuchinjira nyaya kunhu kwakafanana ikoko, ndekuti zvinongotanga ngochinja from nowhere. Mapostori tinovaziva vari vanhu vanga vachisapota ZANU-PF, vachisapota Mnangagwa zvakasimba, asi from nowhere wakuona ana Mnangagwa vakudzingwa kumasowe, zvinoratidza kuti pane zvimwe zvinhu zviri kuchinja. Tamuona Mnangagwa ari ZITF ana president wekuBotswana, vachiona kuti zvakamira sei ikoko Bulawayo uko, asi vanhu vazhinji vamwe vacho havasikunyazofara also napresident wekuBotswana nemamwe mashoko aari kuzotaura, ende uyezve nekunyanya kufambidzana kwaakuita naVamnangagwa. Ndeyekuti Vamnangagwa vanobva vashandisa opportunity yokuita kunge zvinhu zvavo zvese zvakarongeka, vanobva vata kufara zvakanyanya. Toonawo pana yefuel, nayo fuel vanhu vazhinji vari concerned nayo fuel. Zvinonzi fuel iri kungotengeswa, petrol iri kungotengeswa paZBC chete nepaHerald nepaRadio. Zvikunzi petrol chaiyo mumaservice station hamuna iri kutengeswa neZiggy, zvichiratidza kuti vanhu ava vanenge vachida kubva pakaanaunswa naMnangagwa kuti petrol ndaitengeswa neZiggy, so ava vada kungoramba vachitaura pana paZBC nepaHerald kuita kunge pane zviri kuitika, asi ipo pasina, hakuna ari kutengesa petrol yake neZiggy. Vanhu vazhinji vari kutengesa nema$. Kana vane nharo ndovatipe list remaservice station ari kutengesa neZiggy. Avo ndotenda muZimbabwe, ndoti muone zvakanaka.